Ndinoitwa Conistance Chamboko, ndinogara kwaSeke kure kwaMakosvo kwaBesa muZimbabwe. Moto wakamboita musi wa 6 January ndopawakatanga ndobva wapera kunana 27 January 28 January moto ndobva watopera ndobva tatofungidzira kuti moto wapera ndobva tatogara ndobva tatenga zvinhu zvedu bva taisa mudzimba musi wa ndiremember kuti musi wani asi yanga iri Tuesday ndobva moto March muno muna March muno ndobva ndatomuka ndichienda kuchechi vana vaenda kuchikoro vanenge mabasa vaenda kubasa Ndakazofonerwawo nevavakidzani vangu vachiti imba yakubvira. Vavakidzani vangu vakangorova madhoo kuti vapinde vaburitsewo zvavakakwanisa, vakakwanisa kuburitsawo zvinhu zvavakakwanisa kuburitsa asi mubedroom mangu hamuna chakabuda. Rakatsva bedroom rese zvekutoti rakuda kutodonha akatsemuka tsemuka raane macrack. Haa tatotenga mawadrobe mubhedha Mauniform evana, hembe, macontroller, mabhatiri, bhatiri rakanga rasara riye rakazotsva futi baba. Eh, bhatiri ranga riri mudining. Eh, mubedroom mangu ndimo mamune mauniform nehembe dzevana nehembe dzangu, hembe dzababa. Muspare memusikana mamunewo hembe dzake muwardrobe dzaingobvira muwardrobe yakavharwa. hembe dzichitsva musquare memumwe musikanawo wardrobe yakavharwa hembe dzichitsva mukitchen poto iri pamusoro pekitchen unit isina chinhu vavakidzani vaitaurawo kuti vakatotsva pane mumwe akatobatawo achikanda poto panze asi yaitobvira poto iyoyo haa ininiwo handitozivawo kuti sei dambudziko riri kupera Zvakutoda varidzi vemusha ndivo vangatokutsanangurirai. Haa inini kuti nditsanangure handina chandinokwanisa kutsanangura ndiritori muroorwawo. Zvakutoda kutoti varidzi vemusha vaite se vatsanangure. Inini ndiri muroorwa handikwanise kutsanangura. Asi tinongokumbirawo vabatsiri vanogona kubatsira dambudziko kuti ripere ndovatinotokumbira kuti dambudziko ripere kana pane chakavanzika chibude pai pachena e, isu hatisi kutombonetsana kana kurwisana nekuti takapa takadanana takangoti munhamo nematambudziko mukufara tichange tiri tese saka hapana dambudziko haringamboti tinetsana nekuti inde ndinzwisiwo kuti mumwe wangu haana chaakaita mumwe wangu achinzwisiwo kuti ini mumwe wangu haana chaakabatawo saka tinenge tichinzwisisana.